inyaya inorwadza mwoyo, inotsemura mwoyo zvakare kuti Ruth Wara atisiya. Welcome back to your channel. Please don't forget like and subscribe. Joey anyora akati, we just saw a message in the Wara group that Ruth is normal. May your soul go well. Zimbabwe wanted you to live and fulfill your dreams. Zvaramba. Whoever delayed kurapwa kwa Ruth, Mwari ave nemi mese henyu. Zvaramba ng'anga. Murapo achida. Nyika yese yakauya ikaungana, vanhu vakabvisa mari kuti Ruth aende kunoitwa transplant kuIndia. From 2022 Ruth achitsvagirwa mari, akaipiwa imwe mari kuSDA, achibva aitigwa zvakare imwe kuUZ, pachibva paitwa zvakare GoFund, mari dzikabuda dzinosvika $80,000 but Ruth hana kukwanisa kuenda kuIndia. Pakabuda maprocesses akawanda, mai vakambota vasiri match, mari ukambonzi imwe yatogwana naijeu, imwe yaitwa chino pakangoitika mastori guys, and Ruth hana kuzokwanisa kuwana medical treatment. Aizosvikepi mwana achirwadziwa apa akasurroundwa nehama dzakaoma vasingadi kuti afile zviri nani. Maybe vaida kuti afile zviri nani, asi handizivi kuti way yavakazvipresenta nayo yakazobuda nenzira yakashata. Joe wanyora zvakare akati, let them grieve. Even after this, we need bank statements. After grieving, we need this. My condolences. They have to be compelled by the law to produce the bank statements. Nekuti mari idzi dzakauya through a GoFundMe. So dziri kutoda accountability. The mother has a case to answer. Mari ngaidzoke. So this is just the general consensus irimo muvanhu vari kuti ivo mari dzakuzvipatara nemama bills akadaro, yes we can pay my doctors and all, but mari iyi yakawandisa, pari kusara change. Mari ngaidzoswe then itogona kurapisa the next person who is in need. Remember there was a boy who was also in need. Vamwe ndo vari kuti aiwa vasaregwe vachichema zvachose grieve yekuita sei. I disagree. Vanoda kurikitwa panhamo ipapo mani. Vanenge vachichemei, vanhu ngavarohwe, mari yakasara ibude. Vamwe vari kuti hapana chekumirira. You think those heartless people know what grieving is? Vaida kuti afe and enjoy the money meant for a well-being. Terrible and heartless family. Rest in peace, Ruth. Vamunetsi vabva vangoya vakati it is a very, very difficult moment for everyone. And I know there are people vakamusacrificeira. I am pleading with everyone to be calm for now. We want this young lady to rest in peace. After the funeral, we are going to make sure that people are arrested. We will ask ZEC, not ZRP, to investigate the case. So, vamunetsi vati vachabatsirana nevamwe since vachiziva zvinhu zvemutemo kuti pawane vanhu vanopindira vago investigator. For now, vanhu ngavangova calm, rufu ruenderere mberi kusvikira zvese zvadarika, then pozotangiswa nyaya yekufambira kumapurisa kana zvichibvira vanhu vapinde muchikurubhi, nekuti haungadaro mwana wako guys nemarwadziro anoita labor. Unongoramba uchitraya chero maybe chero ukaudzwa kuti hapasisina munhu ari kuzongoenda through this and that, handiti kana kuti munhu aposara nemadays akati, we still keep trying because upenyu ndewaMwari. But kusvika pakuregedza mwana akusvika adaro, tine dzimwe hama dzatiinadzo guys dzatisina ukama nadzo, nevamwe vana mai vatinavo vanotori zvituko chaizvo. Tiri kuchema guys. Azorora hake mwana uyu akatambura kubva kare. Tinotenda Mwari nekuzorodza mweya wavo. Hongu zvinorwadza, asi pamwe pacho unotaiwa Mwari maita basa. Vamwe vari kuti guys ndimi makauraya, hazvina mhosva paukama. I blame mai vake more. Ndivo vaifanira kutomira semukono kuti mwana arapwe. Vachangamire vangopindira vakati guys hapana remain calm, kudii kwacho hapasina nguva yekuita calm. Kunamo kwacho kuri kutoda kutoendwako nhasi chaiye, ndiko kunenge kune munhu wese. After that hatichatobatike, imi muchingoimba zvekaomo. Takati tipei address yekukaseuzi kwanaijeu mukatinyima. Tinodai takatorikavha imwe mari kutaura kuno. Hatizi kudhila nezvituna zviri kumochari zvatingati aiwa ngatitei kaomo tinodzoka mangwana zviripo. No, tiri kudhila nemagevha epaHarare. Kaomo inoshanda kumochari kwete kuno.
dai wambobuda mazviri iwe muboys, isu kuno kwasadza mugaiwa Promax tiri kunoita zvatajaira zvejambaja ndizvo chete zvinotoshanda kuno. Zvezexeterapi drama kuno apa pari kutozikanwa kuti pane mari, vanoswera vatonyorwa investigation ikashaya basa. Saka isusu hatisi kuda kumirira zvakadaro. Mai mazowo vanyora vakati we will hold you forever in our hearts. There is comfort in knowing the suffering is over and the peace has come. But you will be missed by your family forever. May you sleep in eternal peace, covered by the blanket of your endless love, of our endless love. Your long journey has come to an end, mudikani wangu. Sorora murugare munhu wache. Depriving a person the right to use your funds kuti awane kodzero dzekurapwa zvinosungisa zvachose. Amai Ruth ndofunga vakangotya ini guys kuti pavachadoneta kidney ravo vanogona kungofa. Ndokunyeba kuti vakanzi havakodzeri. Ngavasungwe vana ava, vakaipa mwoyo. Namai vacho vakakudza mari kudarika upenyu hwemwana. Nigel ngapinde mujeri naRavi, kunyanya mama vacho mbovaisai pasaidi. Munhu akarwarirwa anenge achitodawo kuudzwa zvokuitwa nevamwe. Madii kudzikama vacheme mwana wavo veduwe. Kana wapa ipane moyo wose, leave everything to God. Iyo noise yanga yotoshura rufu. Guys, nyaya iripo ndeyekuti vanhu havasi happy kuti mari yakanzi inobatsira Ruth kuti awane transplant yakutenga luxury cars ndozvega zviri kunetsa vanhu kuti we are not happy kuti mari yaifanira kungoseva life yemunhu yakutenga mota. Ngavasungwe guys, muri yose kushayiwa one akamira. Hapana munhu one akamira pachokwadi panyaya iyi. Mungava vanhu vakaita sei family yose, munhu wese, hapana chero one akambomirawo kuti aiwa dai so. Vanhu vese, almost all the comments that we have, munhu wese aringoti zviri nani vasungwe, ngavadzose mari dzakadonetwa, vatipe mareceipts kana pane mabhizi asina kupera kubhadhara kwatobhadhara tichishandisa mari yeGoFund iyi. Take note, vanhu vakaisa mari dzavo ndivo zvakare manetizens, ndo zvakare comment section ndo vari kuzvitaurira kuti nhamo iri kuitirwa kupi. Vanoda kuenderwa neuwandu tonovaimbira ndimi makauraya, dzosai mari. This is painful. They need to answer. Dialysis yaita mari per session, medication achaita sei, doctor's visit, upkeep vakashandisa mari. The rest should build Roots Foundation to help vane condition inenge yake. Aiva nadhona here? If yes, why asina kuendeswa kutransplant? I think one hour they were told by the doctors kuti it's too late to go kuenda ku India. Hence the delay. Kuti vabude pachena, they knew people would demand back their money. Whatever they used the money for, we will not last. But guys, kana muchiziva maitikiro anoita chronic illnesses aya, inoita first stage, second, third, yozosvika panonzi end stage. End stage unenge wakuda inonzi palliative care. So what they do pa palliative care is they just manage whatever zviripo, vachingo manage pain zvavo, but a prognosis yekuti zvichalasta how long havawanzotaura nezvazvo, uvanoudza iye murwere kuti nguva iripo yasara yakadai so they just deal with the pain. So I think she was in palliative care iyoyo, but now kuti vadzose mari zvanga zvisingaiti, because palliative care yacho hauzivi kuti inogona kulasta for how long. So they were actually using the money to manage kuti angofilawo zviri nane. Hey guys, iyi nyaya inorwadza kuti ukomente uchinyanyisa panyaya iyi zvinodzimbira zvironda. Maybe nezuro they were not reachable nekuti Ruth anganyanyisa kurwara here kana kuti chii hatizivi. Maansa ose chaiwo tinogona kumawana kana vachinge vaita reachable. Last comment yedu. Saka mai vacho Nigel nevamwe vari kutochema. My observation tiri kumuchema plus hasha. Ini ndinoona kuti mai vaRuth nemhuri vakaudzwa nachiremba kuti hapana zvavachakwanisa kuita. Tava kumirira nguva ikwane yaMwari. But now mai Ruth nemhuri kuti vachiuya kumhuri yeZimbabwe vataure, vakatarisa pakawanda, vakaona mari vakati tisiyeenda here, pamwe vaitya kutukwa nesocial media. Mari 1 chitima unoti chauya.
saka izvi vaiziva kuti mazuva ekurarama ake mashoma, asi ivo zvakare ngavatarise chido chakaita vanhu. Best way kudzosera mari, batsire vamwe zvavo nekuti vakawanda. Rest in peace Ruth. So hapana kusungwa kwavanoita muZimbabwe nekuti mari vakaiti dzvi vanogona kungotonyora mapurisa. So ndo observation dziri kungoitwa nevanhu. But anyway guys, tichange tingokupai as the story develops. This is a very very sad moment for the young woman who fought for her life kusvika the end. And the problem is she was only surrounded by people that were greedy. And if they were not greedy, it is only because they could not, they were not transparent enough kuti vadismiss pfungwa dzevanhu dzekuti maybe vari greedy. Maybe they are not greedy, but vanhu vasingangogoni kutaura nevamwe. Zvinhu zvinongowanikwawo guys. But for now, let the family grieve in peace. Vapedze ese proceedings anoitiwa pasave nenoise. Then after that, pozoitiswa zvamapurisa, because kana dzimwe nguva kana uchirwarirwa unenge wane confusion kausachazivi kuti ndoita sei. Kumokwanga vamwe ndo vanouya vachikudiscourage, hakuindi yakure, hakuindiki, mwana anozonoperera ikoko, this and that. Saka mastori acho anenge awandisa. Iwewo semunhu mukuru usingazivi uchivhiringwa nevapfana vechidiki ma2000 aya netechnology nezvimwe zvakadaro, unobva wangorasika zvokuti mai ava pavari, she's actually devastated. Guys, may her soul rest in peace zvachose. And mhuri yeZimbabwe pari zvino panongokumbirwa peace nekuti tingochema this young soul yangotisiya. Zvakaoma zvo guys. Do leave your comments on what you think about zviri kuitika kumba kwaNaruthi.